Pano yedu nguva regai tidzoke dare zvepamutemo tichitevedza tsika dzedu dzechivanhu tichitungamidza changamiro nemababa kusvika pavaita vana baba tichakumbira muchirakaviri muchiteera mumashure mangu tiuchire zvedu. Tidzokorore zvakare. Uye kuti titaure tichinzwisana monyaradza vana. Tine zvakawanda zvinomanikidza pamusoro penyika. Tine zvakawanda zvinoitika mukurarama. Chinokonzera kuti munhu akwire dare matambudziko. Kana munhu waona akwira dare anenge akonzerwa nematambudziko kuti akwire dare. Haisi nyore kuuya kudare. Pano zvinomanikidza pasi pezuva. Tino dzimwe nyaya dzatiri kusangana nadzo dzinorema dzinokonzereswa nokuti vana vari kuabhuswa zvakanyanyisa. Unoona vanhu vari kutora vana vadiki vachivaita vakadzi, vamwe vari kutora muroko mushonga yekurimisa. Chiri mazai anomuto vanhu ngavamirwe kuti vakure nguva yavo ikwane pamusoro penyika zvinotibatsira. Nyika yedu yeZimbabwe kana ukaenda kuBritain kana kuSouth Africa hakusi kunyika kwako unongouya unongodzoka back kumusha kwako. Saka chakangonaka kugadzira munyika mako maunogara. Izvo munofanira kuzvinzwisisa izvozvo. Munofanira kuzvinzwisisa. Touya tino nyaya yechihure chiri kuenderera mberi vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo. Vakadzi varumewo idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Hakuna munhu pamusoro penyika akashata. Mwari achisika denga nonyika aona kuti zvinhu zvese asika panyika. Pano chinhu chaakasiya panyika akati chii chandasiya apa akacheuka nyika yese akaona zvese zvavapo panyika akaona kuti ndasiya chinhu chakafanana naye akasika munhu akafanana naye akabva aisa munhu panyika kuti ndiwo uchatonga zvese nokuti aisa munhu akafanana haana kusika mutema kana kuti mutsvuku takangofanana saka vakadzi ava vakanaka varume ava vakanaka chakanaka ka hunhu muridzi wako iyezvo vakadzi ava tikati sungai munomba vana kumwe munhu anoti kahembe kaakapfeka tikamuti anhonge bhobho enda anhonge tinobva taona nyika yacho iyo switi inofanira kudyiwa iri muchipepa chinhu chakanaka chaizvo muchibuda mumba murume nomukadzi tasati mukadzi wako zvaakapfeka zvinoita yekuti aende kumira pamberi pevanhu muri kuisa display kudisplaya munyama yenyu panyika pano kuti tizvione izvozvo zvakaipa pamusoro penyika kuya tinonyaya kuti vababa naamai kana achigara novana unonzwa munhu achiti kurumbidzai kupinda mumba baba baba wenyu vari kuita sei vari kuuya uri baba chai chaiwe baba anofanira kugamuchirana novana vake norudo norudo kunzwa vana vachimhanya kutambira baba iwe ukamu yakanaka kuvana vako kana vana vako waita mhondoro unoendepi kana vana vako waita mhondoro unoendepi kana vana vako waita mhondoro unoendepi gamuchirana vana vako kana mwana akaita dambudziko vanofanira kungokuudza zvakasununguka zvikangofanira vana vasikana kana vakura vava panguva dzavo dzokutera vava kunzi mwana ari kuenda kumwedzi tine nguva yekutoziva kuti baba vanofanira kutoudzwa kuti mazuva ano musikana anoda mapedzi izvozvo ndozviri panyika hakusina atete hakusina ambuya ndisu taana atete totoraya vana vedu tega pano umwe tete ano utsinye anofanira kuti vana vako vapara imba isamire zvakaita sei izvozvo munoda kuzvinzwisisa muri nyatsonzwisisa madzimai ako akakuudza kuti ah, amusoka mwana uyu ada mapedzi mune kodzero yekumutengera kukana kutengewa nozvikomba Zvinhu zvakasikwa naMwari kuti vakadzi vanongoenda kunguva dzavo, zvinhu zvinofanira kugadzirwa, ndomagariro anoita panyika. Daka rinobvei pakati penyu? Vanoroya vakawanda vanobatwa vachiroya musi iwowo ndovanoroya. Vanopomba vakawanda vanobatwa vachiti ari mhombwe musi iwowo ndiyo mhombwe panguva ipi? Munyatsonzwisisa? Mese imi kunonoka kubatwa chete mhosva munadzo. Mambozvinzwa? Ndati kunonoka kuita sei? Kubatiwa mhosva munadzo. Asi ndiri kuti regai dzive shiri mazai hana munhu. Unorega mwana wokura zvakanaka woroora makore akwana 18 years dzakwana woroora mukadzi wako haurambidzwa. Unofanira kuzvinzwisisa izvozvo. But ndipe nyaya dzinotaura namambo Tony. Taurisa to. Akandichekera hembe pandakarambana naye. Wakarambana naye kuchekera hembe? Tarisai hembe dzachitora. Aicheka nei? Aifanira kucheka nechigero. Makamubata here munhu akacheka hembe idzi? Kumbomuona nasiwo futi. Ndasadamuona. Dzese dziri muhembe dzakachekwa nokuti marambana. Right. Wamuona kupiwe anga akuriwa yangasi.